KuManicaland zvinyaso kubuda pachena kuti aiwa, hakuna kumira zvakanaka apo paonekwa kunzi pane mafights ari kuitikwa pamusoro pekuti who should, aiwa, lead the Women's League kuManicaland. Panguva ino kunyatso kuonekwa kunzi even vana Chinamasa vakatotadza kutocontaina, aiwa, that chaos kuManicaland ikoko, kuchionekwa kunzi Chinamasa and Mabel Chinomona, they clashed on who to lead, aiwa, the Women's League. Kunoonekwa kunzi these guys vakanga vane vanhu vavo, mwane munhu wake waichi, aiwa, ndiye afanira kuleada mwane wake. Onekwa kunzi these two ndopakabva vazoclasha. Sambinapinda mashoko anobuda panguva ino, aiwa, the ZANU PF party ichiresolva this dispute. Panguva ino panyatso kubuda a clear evidence yekuti our this party is in chaos. Indoti subscribe, like, on the bell icon. Kozo inobuda ichiposta, ichibuda nyora ichiti ZANU PF's Women's League Manicaland held elections to resolve the outstanding dispute for the provincial chairlady. Dorothy Mabika, 27 votes, from faction linked to Comrade Muchinguri, who is aligned to President ED, thrashed Mercy Sako, 16 votes, who is from the Mutsvangwa faction. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino amuri kuona kuti aiwa, after this dispute, panguva ino vatadza kuwirirana vana Chinomona nanaChinamasa, vakabva vati aiwa, rega tidzokere again, titange kunoita mavotes. Now ndo patiri kuona kuti aiwa, Dorothy Mabika ndiye azokwanisa kuwana mavotes akawanda. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kunyatsokuonekwa kunzi mafactions ari aligned to President ED panguva ino ndo ari kudominata all other factions. Panguva ino ari kuratidza kuti aiwa, panguva ino havana kana any voice. Anyone anoenda against mutungamiri wenyika panguva ino haazokwanisa kusurviva muthe ruling party ZANU PF. Pari kuona kunzi vana Mutsvangwa panguva ino kuri kuonekwa kunzi pane maclashes aripo panana Muchinguri nana Mutsvangwa. Panguva ino zvinyatsoratidza kuti vana Mutsvangwa panguva ino muZANU PF ava kudikanwa chaiko chaiko, vanenge vasingachadikanwi. Ina comment section medu mudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe, like, chit on the bell icon.